Hello guys, Makadi. Aiwatadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Muzora nhasi tine nyaya yekutanga tete makasimba here. Ndakateerera nyaya yemurume anoshinyiwa namai vake. Well, nyaya yangu yakada kufanana neiyi. Mutsauko ndeyekuti ini baba vangu ndivo vakatsvaka mishonga vachitsvakira business ravo tete, ivo vachiita mari, ini ndichingodzamba-dzamba panzvimbo imwe chete. Nditoriwo mukadzi abve zera, asi kana kanoti nyee handina kumbobvira ndaroorwa. Marelationships ndaipinda achingopupuruka senge mhepo, zvekuti waiti ukazama kuda kunzwisisa kuti what went wrong and where, unotoshaya shumo yazvo. Tete mumba mababa namai vangu takangozvarwa tiri vaviri, sisi vangu neni. Takazvarwa with the silver spoons on our mouths. Tete takaenda top of the ladder, 8 years schools. Baba vachibhadhara mari from his pocket. Taenda kuma exotic destination like Bora Bora Islands, Santorini, Greece, nekuna naMaldives. Takatosvika uko. Aiwa panobuda mari svinyu hakusi kwana manhanga ngawe tiwane korera. Nguva yatakakora isu ana Dubai vanga vasati vatekeshera sezvako izvi. Umwe neumwe anga aine bedroom rake kumba riri complete with ensuite, TV netumowo luxury twaiveko. Vamwe vangabvunza kuti baba vangu vaita nezvei. Baba vangu vaiva muzvina business, vaive nemabhazi as mainline ravo, aifamba maroots akasiyana-siyana, kozotiwo zvitoro zvainge zvakatekeshera nyika yese. Zvese zvainge zvakarongeka tete, tisina chatinoshaya tete. Kubva tichikura, nhamo chaiyo yainge yakatarisana neni. Yakazotanga ndapedza zvidzidzo zvangu zvetertiary education. Ndakatodzidzawo kuManchester University, United Kingdom. Musikana abve zera, ndava padating period, ndipo pandakatanga kuona kuti something is wrong with me somewhere. Besides kukurira mufamily nemari, pachiso zvese nepambiri ndainge ndisingashoreki tete. Even department remixing and mingling raisaleka. Ndakaita marelationship ekuti kumba kwakapiwa madate ekuti tiri kuuya kuzorora musi wakati. Munhu aingoti pasara ka1 day rekuti auye kuzobvisa, aingotsiga-tsiga musi wacho wasvika, kana kungoti aichinja mind. Aika kuchashata chii futizve apo unenge wabhadhara deko, wabhekesa makeke, kokuzoti mafotografa, mavideografa, chizviregai zvenyu tete. Imagine being embarrassed by 5 different men for 5 different times. Nyaya isingachinji. Pamwe waigostwa munhu onyarara zvake kuti zii, no explanation, no what. As I notice kuti zvinhu izvi zvaiwanzoitika kana roro rava kuda kunobvisiwa. Ndakazobvunzawo umwe wandakadana naye akandisiya kuti ko chii chaitika. Ndipo paakandiudza kuti pakapiwa date, pakauya kamwe kamudhara kamurwisa kuhope dzake kachiti ndaiva mukadzi wake. Mukomana uyu akandiudza kuti the dream looked and sounded so real, zvokuti ndizvo zvakamuita kuti adzokere kumashure. Tete ndakatanga kudzifambira nyaya dzacho kuti izvi zvainge zvisiri kana normal. Makore angu anga atifambiwo zvakare. Kwese kwandaifamba ndaingoudzwa kuti ndakaitwa mukwadzi wechikwambo, kusara ndichifamba zvangu so as spiritual. Ndainge ndiri married kare, so kuzororwa physical world zvainetsa, nekuti murume wekuspiritual world airwisana newekuphysical world. Ndosaka pese pandaiti ndawana munhu wekuzoita settle down naye, ndaidropwa zviri dramatic. Kudropa unge potato riri kupisa. Tete ndakashamiswa kuti nemhaka yei zvangu aingova maniye misis, asi zvasisi vangu zvaiita kuita mutserendende, mvura yeguvi. Zvinhu zvake zvaingoflowa, effortless, good job, cute kids and a loving husband. Regai ndimbokudzoserai kumashure mbichana. Rimwe zuva mai vangu vaenda kuladies retreat yekuchechi. Baba vakauya vakati taifanira kugeza miviri yedu mumvura umu manga mune mishonga yakasiyana-siyana nemacoins pasi pebucket. I could not understand kuti sei baba vati tigeze mubucket panze peyard, isu tanga tine matabu mabedroom edu. Baba vakati yaiva yekudzinga mweya yakashata, taitagetwa nehama dzedu dzisingadi kuti tibudirire. Mugoona tete, I grew up hating my relatives. Ndichifunga kuti vanobata zvakashata. Izvo kana tete hama dzacho idzodzo did not want to be associated with us too. Nemhaka yekuti vakakasira kuona chigemu chacho kuti baba vane mushonga, so vaingoita watch things
from a distance. Ini neuwanana, I remember ndakangogeza ndichitofara kochaizikana chi. I grew up thinking my father was my hero. Asi iko zvino ndiri kuona kuti baba vangu vakandikanyira upenyu. In fact, ndotona senge vaivagwara nekuti ndavakachoose the easy way out, kuda zvakapfava kunge goni. Zvakanzi wani kufa kwemurume kubudaura, uye munhurume achadya cheziya rake. Chavaidya cheziya chii? Ivo vainge vane zvikwambo zvaivashandira pandiri. Ivo vachita mari, ini ndichingodzamba panzvimbo imwe chete. Mugoona on the fateful day tete, my sister Alma akaramba kugeza achiti akatonhora aiita munyarere. Iko kunzvenga kwaakaita chikwambo ichi, ndava kutozviziva izvezvi ndakura tete kuti macoin aya ndakageza ari mvura, chikwambo ichi chainge chatengwa nemari kuti chigogara pandiri, uye ini ndave ndaroorweswa kwachiri, so taive nyama imwe chete. Ndosaka zvinhu zvaAlma zvainge zvakarongeka tete. Ainge arwira hondo yake naMwari wake. Ini chinonyandibata panyaya iyi ndechekuti ivo zvina bhizinisi vakadii kuzvita sacrifice pake zvavo. Business raive ravo, chikwambo vainge vakasvakira voga. Saka ini ndaikwana papi kuti ndiite gwayana remupiro. Tete, chava kundirwadza izvezvi ndechekuti kare ndaimboita senge ndinorota. Iko zvino chikwambo ichi chinotouya fair. Ndinotonzwa kuti murumu mandiri mapinda muno nekuti munenge mava kurema tete. Ndodyiwa bota nechinhu chandisingaoni, chandisingadanani nacho, chandisina agreement nacho tete. Chapedza choenda, hapana chinorwadza saizvozvo. Mudhara pavakaita zvavakaita, vakaita madeals avo voga. So ini ndopinda papi pacho naitete. Ndaita maremedhi akawanda ekuchifuratidza moyo kuti chiende, asi hazvisi kushanda tete, nokuti kwese kwandinoenda ndinonzwa kuti ndakaroodzwa kuchikwambo ichi. Ndikatobvuma, pandakabvuma kugeza mvura yandakapiwa nababa vangu. The only drill riripo kuti ndisunungurwe ndokunge baba vangu vandisunungura. Tete, I am now resenting my own father. Ivo vakaita upenyu hwavo, koini ndichazovei. Izvezvi ndine 41 years tete. Biological clock haisi kundimirira, handizivi ndichazvara here, nokuti mukufamba kwandaimboita ndichizama kubatsirwa ndakahwa kuti kana uchishandiswa nechikwambo chinosiya tsvina kana kuti hunye mukati memuviri wako zvekuti kuzorezva mwana zviroto chaizvo. Now tete ndaneta, ndafunga kunokonfranta baba vangu. Havana ngozi yavanonzi vanondimukira sekuti ini ndakatofa kare. I am a walking coffin. Nditori nemasuicidal thoughts mubrain zangu as we speak. Ko ndichararamirei? Ko zvino chero appearance yangu ndoita kunge ndine 70 years chaiko. Ko ndingatadza seiko tete kushakara ini ndichishandiswa faceless men? Ko idzo pfungwa kugara dzichipishana? Mudhara wangu akafuma kati ndinhasi asina kugadzira zvinhu zvake, ndinogozovei nhai vedu apa kuda kundivharavhara, kunditengera Land Cruiser. Manje this time game yakachinja, shiri yabvuta rekeni. Ndajamuka tete, ndiri kunotaura navo men to men musi weMonday. Kana vasiri kundipa satisfactory answer tete, muchandiverenga kuH Metro. Daughter shoots biological father. And chichanyanya kuti nyaya inakidze tete ndechekuti I'll use his own gun to end his life. Futi ndinoza painogara and iri loaded futi. Ndazosvika pakuneta iyi. Hama dzangu, chandisina kuzama chine mudzimu wacho. Ndakwira makomo kumapasta anonzi anogona aya ndakaendawo. Even ma one-on-one session ndakaendawo, asi chakabuda hapana. And unoti wabva ku-one-on-one, chikwambo chiya chinotouya chakaipirwa musi wacho iwowo. Pari zvino handisi kuda counseling or advice. I've been to different therapists vachindipa tuma advice tusina basa. Remember ndati mari haisi kana problem, asi sindokutaurai ndiri kunovapa 2-hour ultimatum kuti vandisunungure zvavakaita, nekuti right now life yangu haisi kana kumeka sense zvamuchose. Imba ndinayo, but why use it kana iri empty, pasina kana mwana anoti nge, pasina kana waunoti iwe tadiwa usadaro unoputsa mavhasi angu. My soul is empty tete. Chete vasati vambopindana nazvo havangazvinzwisisi. Pain yacho comes from deep within. I think it's like she said she's going to confront him. Ndinoona sekuti tinonyanya kuvarira mukati when we are facing my challenges. Sevana kana kuti sevanhu vakuru zvakare, we face a lot of challenges, but for the sake of peace tinonzi nyararai. She's going to confront him, and I hope zvese zvichafamba zvakanaka.
kufira mukati hakuna kunaka. Regai tipinde munyaya inotevera. Hi Tete, can you please post for me Chitupa Vanzai ndiri mukomana ane 27 years dzekuberekwa. Ini ndaingoti I've never felt what happiness feels like. Kufara kwangu kuri short lived. Whatever I try to do kuti zvinhu zvangu zviite zvinozongodhomba somewhere. Nyaya yangu yakamira yakadai ende ndiri kutodawo help kune vanokwanisa kudare. Ini ndakabarwa ndiri mukomana mukuru in a family of 3 boys. I'm blessed with natural intelligence. Kubvira ndiri kadiki, I remember myself collecting prizes as Satan anozongofamba hake. Grade 1 to 5 ndakadzidza muno muHarare ndokuzonopedza kumusha ndikabuda zvakanaka pagrade 7 ne6 units. Mind you, it was 4 units by then. Apa ndainge ndogara nadadhi. Mama vainge vasara kuno kuHarare and I was too young to understand zvaitoitika. What I know ndechekuti dadhi vakarwara kwakuunzwa kumusha mushure mekunge varecover. Back to my story. Ndapasa grade 7 ndakanzi ndinodzokorudza grade 7 cause painge pasina mari yekuti ndiende form 1. Handina kuita problem nazvo cause kuprimary kwaitondinakidza. Ndakadzokera ndikanopasa ne4 units ipapo. Baba vakange vave nomwe mukadzi wandichati Maroei, not real name. Maroei akafadzwa nekupasa uku, asi baba vangu vakati ndainge ndogumira pano nokuti mari painge pasina. Asi Maroei akati kwete, hatingamise mwana unogona uyu. Regai ndinde hangu kumaricho kuti aende kuchikoro chokwadi. Mai vakanoenda kumaricho pamwe nababa vakawana back to school yaidiwa. Ndakatanga kuenda kusekondari. Ndaidadisa chaizvo pachikoro uye vadzidzi vaindida chaizvo. Dambudziko rakazoya mainini vangu Maroei started acting weird. Avachandibate bo. Apa panguva iyoyo dadhi vainge vadzoka kuHarare vatiwane tumari. Iniwo ndainge ndotoshupika. Ndakatanga kuumba hari kuti nditengese ndiwane kutenga mauniform nezvaidiwa kuchikoro. Regai ndinyatsotsanangura mainini vangu ava kuti zvinzwisiswe. Mainini vangu Maroei vaivawo nevana vavo 2, mukomana nemusikana. Iniwo ndaivawo nemufana wangu. Mai vamainini vangu vanova vainge vava mbuya kwatiri vaisafara kubatwa kwataitwa nemwana wavo ende kuchikoro vaisachikoshesa zvachose. Okay, ende chikoro vaisachikoshesa zvachose. Vakataka kuuya kumba vachiudza mainini vangu kuti vaitijaidza and a lot of things started changing. Kusvika pakutoti ini namainini ava we became sworn enemies. Ende chimwe chakazonyanya ndechekuti ndainge ndoona zvinhu zvavainge voita muchivande and I don't know kuti ndaizviona sei. Ndaizongoona ndave kuzviziva. She started depriving me of all things I needed for school. Zvinova zvakazoita nditange kuumba hari ndichitengesa at the age of 13 when I was in form 1. Back to my story again. Iniwo semunhu ainge akurara akamuka achiumba hari, then kuseni kuchikoro ndakaona kuti chikoro kwandaenda kwanga kure. So I had to change kuti ndiende kwandaizorerukirwa pakufamba. Ndakaita saizvozvo Tete, zvinhu zvikaendeka. Baba vangu zvavakadzoka kuHarare vakataka kutsvagana nefirst wife yavo vanova mai vangu. Mainini vachizonzwa izvi vakawedzera kuomesa zvinhu kwandiri. Zvino ndainge ndobinwa big time, asi paiuya dadhi ndaibatwa sezai. Handizive pahama dzedu kuti ndiani akazoudza dadhi vangu chokwadi cheupenyu hwandairarama cause aitambura ndini Tete. Mufana wangu ainge atondimaka. I remember one night ndichiumba hari dzangu ndichichema ndichiimba rwiyo rwekuti baba musanditorera chipo changu kana. My school performance started dropping zvekutodaro Tete, asi aizviona painge pasina cause ndainge ndava nerera. I started communicating namama vangu vachiti vainge vogara nadadhi kuHarare. Uko dadhi namainini vangu vainge vogara vachirwira nyaya dzavo. Asi I remember vachirwira kuzadzana STI. Zvichinzi mainini vainge vapa dadhi STI what. Kuti ndizotanga kutaura nemufana wangu, it took me time because aisada kunzwa nezvangu. Apa ndainge ndoda kumuudza zvainge zvichirongwa namai vedu kuti titize tiende kuHarare. Pekutanga ndakamuudza akanoudza mainini that holiday ndakauya ndega, but the next holiday yacho takauya tose tikatanga kugara tese namama. Pana chamakaona imi, that was jumping from frying pan
to a burning fire. Rudo rwamai rwainge rwavapo asi nzara yakationesa chitsvuku. Mari yechikafu yaibvepi? Baba vaye vakabva vati kwati namarwei. Isu tikati tochitamba chamutengure. By then I was supposed kuenda form 3 but ndakapedza first term yese ndichiswera pamba painge pasina chekudya. Ndakasvika pakuudza mai vangu kuti komanga muchavingeiko mulife medu zvakare, nhamo yedu kumusha yave nani nokuti kunyangwe ndaishaya zvokudya asi handina kumborega chikoro ende kuno handina zvandaikwanisa kuita kuti ndidzokere kuchikoro. I would see the pain situation in my mother's eyes. Ndakakumbira kuti vandidzorere havo kumusha pane kusiya chikoro panzira. Ukuwo marwei aifona achiti dzorai vana vangu vaendere mberi nechikoro. Ndakanzwa kuti wakatadza kuvaendesa kuchikoro. Apa taiti tikafonera dhedhi vaishaudha mama as if he never knew. Zvinhu zvakazoita nani dhedhi vachitanga kuuya kwataigara vachitipa mari dzefees. Tete ndakatanga kuenda kuzvikoleji zvekungonyuka izvi. Ndiri kwaUTC kuti aya ndo mahumbo aya. Zvisinei, I spent my form 3 ndiripo asi chataita ndopanga pasina zvapo. Ndakazongoti pandakapiwa mari yefees yeform 4 first term ndakatotsvaka nzvimbo pagovernment school. Vakazongoona ndavaudza kuti ndainge ndabhadhara half saka paidiwa imwe balance. Chakaita nditambirwe pachikoro apa inhau yekuti ndakasvika ndikaudza clerk zvandaida akati zvaisabvira ndikachema zvekuti akandinzwira urombo. Ndaive nechishuwo chekuita chiremba. Zvino kandaizoramba ndiri pakacollege aka zvainge zvakangofanana kuramba ndiri kumba. Ndakatanga chikoro tete zvakanaka. Chakazondirodza ndechekuti zvinhu zvatainge tadzidziswa kucollege uko zvainge zviri out of syllabus vatete. Some of the teachers volunteered to assist me. Could need a catch up while some suggested kuti ndidzokerodze form 3. It was a good idea but fees vakati vaisazokwanisa. So I registered for November exam and I thrived. Ndikabuda ne2 Bs. Handinainge ndagara ndaudza kuti kudzokorora painge pasina obvious zvekutoita chiremba I had to forget. Ndakarwadzwa tete ndikati dai ndakaziva ndakaramba ndiri kumusha hangu ndaenda kuchikoro than zvandakazoita izvi. In 2019 ndakawana organization yaiendesa maadolescent kuchikoro. I registered. Never knew it was another ray of hope. That was in November. Zvichinzi taizotanga 2020. By then ndainge ndane 23 years and I had sacrificed kudzokera form 3. January came nevamwe we started school but inini I was not on the list for the first time. I felt that it was real but why fate had been so unfair to me. Ndakazonzi pakupera kwaJanuary ndopa ndakanzi ndainge ndakufanira kuchitanga chikoro. Ndakafara tete zvekuti ndaizova harahwa izvo tertiary issue chikuru ndaida kuenda kuchikoro. Ndakanga ndisina kana sent rekutenga mabhuku cause ndaingobhadhara fees only. Any other expenses were on me. Tete ndakaona Mwari nekuti he provided for me in the middle of nowhere pachikoro. Ndaitoverenga kuvana vembinga. Ndaive pa one of big private schools in Harare. Kuti zvinhu zvibude ndaenda kubasa at the same time ndichienda kuchikoro. Cause of pressure I dropped my sciences and ndaida ngoita zvekuti ndivewo ne5 ordinary level subjects at one sitting. I sat for 6 subjects ndikabuda ne5 subjects good grades. Ndakafara tete kuti ndiniwo here ndane certificate rakapaswa. Chazonyanya kuti ndiuye pano nyaya yangu ndechekudai kubva 2022 pakabuda ma results ichiri slip. I started applying for nursing because that is the profession I've always wanted and moreover haide A level or university. Kunyangwe kuyuzeti ichiitwa asi anobhadhara mari dzacho handina and handina A level yacho. So training under the ministry ndoyega the way handinayo. I've tried applying to many schools but zvaramba. Ndikambonzi tsvaka link but link racho zviri kungozodhakwa. This May intake all seemed going well only to be told last minute kuti gender yako ndoisiri kuita cause pakudiwa girls cause of accommodation. Ndasvika pakupererwa vatete. The other student once told me to go kunobatsirwa kune vechivanhu achiti ndo zvaakaita zvake zvikaita. Chichemo changu kudaro ndechekuti if there's someone who can help me to get enrolled in nursing school, please help me. Ovanoziva vanobatsira vacho cause ndapererwa very soon then ndisachaqualify kupinda nursing yacho. I wonder why zvandinoda zvisingabude mupenyu. Ndiri kuda kunyangwe basa rekuti ndiunganidze mari yacho dzinodiwa dzemalingi.
zvakaoma. Kurambana kwavabereki kunokanganisa vana. Tarisai mwana akakura achitambura. And the one thing I want to say, this is a very intelligent someone. Remember my time in my university, ndakabuda ne7 units, this one is a star. 4. Aiwa, muridhara. He's a very intelligent man, as you can see. Vakabuda ne4 units pa grade 7. And vaida kuenda kuchikoro kusvika mwana aumba hari. Achida kuenda kuchikoro. Asi zvinhu zvacho zvese zvisingabudi. Saka kwamuri vari kukumbira, if you know anyone anogona kuvabatsira kuti vakwanise kupindawo panursing kuma-intake ikoko, kana kuti ini hangu personal I would say Canada iri kutora kumadii kungoita inonzi chii zvimakosi izvo zvii zvanditi kana maita zvimakosi moenda kuCanada. I think I sent you the link yesterday. Moenda kuCanada munosanoita care muchistarta nursing. I think it also put your life in a better position to afford kushanda muzviendesa kuchikoro of your choice. Ndozvandiri kutofunga because ndiri kuona sekuti vanhu kuZimbabwe tiri kunyanya kutambura stereki. Kana paita opportunity yekuti unoshanda kunze kwenyika, chero ukashanda basa ranotarisirwa pasi, iwe uchingoziva kuti eyes on the prize kumberi. What I can say to you, my brother, is the future is so bright. Toda kutopfeka mashades because I like your approach. Never give up in life. Zvichaita. Vanhu vepanapa tokumbirawo mungatibatsira vanditi tibatsireiwo. Regai tipinde munyaya inotevera. Ndakamboona post paFacebook yen'anga yaiti ndinorombesa zvisina ropa mukati ndokuenda kuinbox. Ndiri mukomana nemakore 30. Ndakatanga kupuwa mari shoma isingandikwanire kuti kuno ndidye ndiwanewo pekugara pakanaka uyewo kumba ndichitumira vabereki. Ndakagara kusvika ndafunga kuti regai nditsvake rimwe basa, asi rakanetsa kuwana. So ndiri munhu anogara ndiri online ndichiona zvinenge zvichiitika munyika dzakatikomberedza. Ndipo pandakaenda kune rimwe gurupu raive rakaiswa post mucomment section kuti kana uchida mushongo welucky kana kurombesa zvisina ropa mukati, uya kuinbox yeWhatsApp. Ndakatora namba ndokutanga kutaura nemurume aiti ing'anga, akati anogona kundirombesa online zvisina maproblem mukati. Akati mushonga welucky uno expire asi urombwa upenyu hwese uchidya mari, asi process yacho ndiyo inorwadza. Akati kana ndabvuma ndaizotanga kubikwa through online kuti nditange kuita mari, asi akati kana ndangopedza kuita miko idzi for 7 days ndotsvaka panoyerera mvura ndoisa mari inokwana kuita $100. Ndakati regai nditsvake mari ndozokuudzai, asi n'anga iyi yakati ndogona kukuitira miko kunyange usina uzondipa wawana mari yamuka yavamo mumba mako. Ndakatanga kubikwa online, aita mavideo call achitaura zvekuti ndiite, asi akati ndiite 7 days ndiri mumba. After that ndozobuda. Ndaifanira kudzikira height yangu ndoita munhu mupfupi for mazuva ndaigara mumba ndozoreba kudzokera paheight kana ndapedzawo miko dzangu. Ndakambotya kuti kana ndikasadzokera paheight yangu, asi akavimbisa kuti ukangotevedzera mastep andinokuitisa urambe uri mudiki diki. Sure height yakadzika ndikaita semwana ane 7 years. Ndakagara mumba madays 7. Ndakadaro rechi 8 ndakamuka ndareba ndadzoka paheight yangu. Asi mumba maive nechangani bhegi rine mari nemazai enyoka 2 vatete. Pandakaedza kuti regai ndifonere n'anga iye nanhasi, namba dzake dzakabva dzatanga kusapinda. Ndakadzokera kuFB post yayo yakaisa, ndikaona kuti akadeleta tete mazai aya achinja kuita nyoka 2, asi dzichiri diki ndo dzinorutsa mari every morning. Asi handisati ndafirwa nemunhu wemumba, asi ndiri kutya kuti ndinobuda here pa this situation. When I was reading this, I thought of that movie known as Small. Did you? Little, I think it's Little. Yemukadzi ainetsa stereka chivhuruvhaya vanhu kumabasa. Then she was made a little girl. Ndo zvavari kutaura kwai ndakadzoka kuita mwana mupfupi kudai. Ndobva ndazoreba. Imi. Zvakaoma. Saka vari kuti ndiri kuhla manje kuti mazai kuti nyoka idzi zvichazodini. Ko munhu handi anoshanda here? This guy was working kuMozambique, even though mari yanga iri shoma, but he was working. Guys, if you are not getting enough money, munotsvakawo maside hustle handite kuti mari iwande. Ende haitokwane, munoziva kuti mari haikwani.
zvakaoma, asi kuzodai zvakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Nyaya inotevera iri kuti since ndaive ndasara ndega, ndaive ndisina kuroorwa pamafriends angu, zvaindipa pressure yakawanda. Yes, mablessa ndaimawana, ko ndiri chigagairwa, ndinodiwa neatanga, asi wekuzoti anoda kundiisa pakitchen, hapana. Mota ndakatengera one of my mbinga aive nemukadzi ake, asi ndaifunga kuti ndipo pandicharoorwa, asi zvakakona. Ndakazopfimbwa naLinon aive asina mukadzi, asi mabhebi taive hobo pari, asi ini airatidza kakundida, asi paive nesomething chandaiona kuti pana Linon hapana kujeka. Asi to be honest, ndaive ndisina care nazvo, chandaida ring on my finger sezvaita vamwe vangu. Linon akazotora time asina kuproposa, ndipo pandakatenga ring tete ndikamukumbira kuti andipfekedze. Akamboramba achiti ane time anofanira kuroora, not now. Ndakamuti why uri kuti une time kuti wakufanira kuroora, iwe une 32 and wave neupfumi wakawanda. Akati some of the things aungazvinzwisise ndokuda, but dai tambodana tisingamhanyire marriage cause anozoita mawana. Ndakamuti if uchindida then tora ring ondipfekedza ndokuti ndizive kuti unondida, then I'll wait kusvika zvaita. Panguva iyi ndaive ndane imwe plan kuti ndibate pamberi, ndo yaive way out. Ndaityira mbinga yangu kuti inotorwa. Ndakazobata nhumbu, ndakaudza Linon ndikati ndakutouya nekuti vabereki vakazviziva mahora, but akanditi kana wazvipira kamwe, asi ndakakuudza kuti ndine time yandichazonzi chirova. Ndakarongedza mabhegi ndini kumba kwaLinon, asi kubva pandakapinda mumba make ndave mukadzi wake aive ane kafiye kufesi kwake. Ndakatraya kuda kuudza kuti chii chiri kumudya, uye kuti munhu aifanira kuudza Linon kuti chiita mwana nemukadzi aimbova ane, asi ndainge ndatovapo zvaive zvatoendwa. Mwana ndakasvika pakumuzvara, ndokutanga kwakaitika zvese izvi mulife mangu. Ndaiti ndikasiya mwana mukotibed, ndaidzoka achitamba nenyoka, achita seya ari kutotaura nayo and achitofara. Ndakabvunza maid kuti anomboona zvakadaro here, akati madam zvepano zvekuguti haikuvadzi nyoka iyi, ndini ndinotoibikira porridge every morning, ndoiendesera kuroom yamakanzi ine zvinhu zvekubasa. So Linon adzoka, ndakamubvunza akati wakaita nharo. Ndakati handisati ndaredi, hapana kupera mazuva mwana wangu akashaika vatete tikamuviga pasina mubereki wangu kana wake. Akati miniko dzake hadzimutendere kuinda panoungana vanhu. Akati same to you, ukangofa uneni hapana kushevedza vanhu kwandinomboita, ndokuviga ndega nevamwe vangu vesame cult neni. Vatete ndiri kutya kubva pamba apa, hapachabvike. Ndatova pati yekuona kuti nyoka inotipa mari yahla here. And the other thing, kana yakudaro haibudi mumota, totofamba nayo iri kusidra kumashure ichishinyira, and handibvumidzwe kucheuka. Nekuti akati kana yatsama kudai ukaicheukira inokuruma yokumwa ropa. Tete tinozoita kukonzera ma-accident kuti tiwane ropa repanyoka iyi. Haiguti neropa remunhu wani, tinotobeura bhazi kana tasvika panguva iyi rouraya vanhu vakawanda, asi medzisiro ndichaurayiwa hangu vatete. My younger sister got married and I felt the pressure. Ndikati inda kutoda urogwa ini. So that pressure was not good. So my sister is about 5 or 6 years younger than me. My young sister, then she got married, inendisiri married. Ndakatanga kuzvibvunza kuti saka vanhu vachati kudii? Neimi isi ndisina kuroorwa apa ndasina kana mukomana. Ndakutokufundira my ex-boyfriend, muripi wetida nani? And if it's not meant, it was never meant to work, and it never worked. Vedwega ngatiregai kuzvipa pressure yekuda kurogwa nekuti vamwe varogwa. People who are around us have married, so let me marry. That is not it. That's not it. That's not it. That's not it. We don't do things that way, okay? Look at here now. Vakutya regai tipinde munyaya inotevera. Mhando yemukadzi tete uye barika hapana pamunomboti munowirirana, kunyeba chaiko.
ndiri vahose vatete. Ndakarohwa nemurume wangu vatete tichiwirana, asi dambudziko rakaitika mbereko yakaramba. Asi murume wangu aindisimbisa kuti usazvitye, kana nguva yakwana zvichaita. Asi after makore afamba, vanhu vemumba mahabhi vakatanga kutaura vachiti, unoda kuramba uchifidha broiler kusvika riniko? Kwako kupusa here? Tsvaka mukadzi kunzoko anokupa mwana. Pekutanga habhi aiuya ondiudza kuti ndo zviri kutaurika, vanhu havachakuda, dai tambofamba taona kuti ukauchikwa ubate mwana here. Tete handina chandisina kuitwa, ndakamwisa mishonga mimwe yaitapira imwe yaivava, ndakamedziswa hove mbishi kuri kuda mwana. Bonde taive takuita zvekuti wainzwa tsitsi tichiti pamwe ingabate, asi zvakakona vatete. Ndakazoudza murume wangu kuti zvangu zvaramba ndinoda urooresa hwira wangu, shamwari yangu aive asati aitawo mwana, asati awanikwa, ndainzwanana naye zvisingaiti vatete. Murume akati hazviite, ndichamira dzama rawandipa mwana. Ndakati ko tikafa tisina kuita? Ndipo pakazoti kana wati nditore zviripo. Ndikati tora, pane kuti uzoroora munhu wandisingazowirirani naye. Shoko ndakasvitsa shamwari yangu, akatora nguva achiramba kudzamara azobvuma, akauya akaita vana vake 4. Pamba taigara zvakanaka vatete. Vana vasawira vangu vakakura tete, vamwe vari ku-UK kuna baba vavo vanova habhi vedu. So ndakatanga kungofungira kuti sawira wangu akudiwa nemurume kundidarika nekuti ane vana. Ndipo pakabvira hondo yose, handina kumuratidza ruvengo rwangu. Iye nanhasi atofunge kuti urwere huri paari, ndini ndakamutambudza. Ndiri kuda kumupfuudza tete ndisare nevana vake vachindichengeta zvese zvari kuitirwa ndini ndinenge ndakuzviitirwa. Sawira wangu aigara ari mundege seshiri vatete, achienda kuvana. Kupiko vatete? Kwaive zvakare kuendawo kumurume, iniwo ndaienda, asi zvasawira zvainyanya. Nawo ndakutoenda nekuda kuroora kwavai kuita, saka vana vake ndivo vanoti uyai mutione, ndoenda ndichinoonawo baba. Vatete, murume wangu akasvinuka, akati tiende kune vamwe profeti. Lucky ndakaenda ndega nekuziva kuti profeti ava vanoona zvekudaro. Ndakasvika vakatiti reurura kuti ndiwe uri kuroya mainini, pasina izvozvo uchaona nhamo yacho pamberi. Asi murume akanditi kana wasvika pana profeti ovaita video call, totaura navo tese tinzwe kuti chii chiri kunetsa umwe wako. Ndasvikako handina kuita sekudaro. Nawo akunditi chichidzokerai mese namainini vako munobatsirwa mese, ndipo pandiomera vatete. I know kuti kuenda naye sawira wangu kuna profeti ava vanodhomoka big time. Ndonyarirepi uipi hwangu hunonzi bvupa chena, ndokuramba kwandinobva ndaita vatete. Ndingawanze nyaya vatete, chandiunza pano kuda mubatsiri anonipa mushonga kuti murume wangu asaramba achingoti endai kwaprofeti ava. Murume ndevangu plus vana ndongoti ndevangu, vakaitwa nasawira nekuti ndini ndakamukumbira kuti asvarire murume wangu. Kuti utsvage mainini kuti vazoita mwana, mainini vayobva vaita mwana, then next thing ndiwako vavenga zvakare, hauchavadi because vana vanokura ka. Do you know kuti vana vanokura? Vana vanokura, vana voenda kumauniversity, vana votanga kushanda, life yochinja. Patu vane vasukuru, zvinonakidza kana vana mai vedu vachikwira ndege vachiuya kuzoona imi vachizoona vana, zvinhu zvinonakidza. Saka kana manje maiguru vakuona kuti ina handinawo kuenda, chero chandongoona murume wangu ndisina, I understand the frustration, but this whole situation she created it. Ndio wakati wana idea ende bekutanga murume angatoti ngatimire nguva yaMwari, asi ivo vakachuza otherwise. Zvinhu zvacho zvakaoma hazvo, zvakaoma zvechokwadi. Regaiti kuti pinde munyaya inotevera, I think I'll be tired.